Hariruya. Kuti kana vamwe vasingavi zvezvizvi zvinototsanangura kuti takasiyana. Hariruya. Kune vamwe vemasowe vanopwanya mabhokisi ndopanga makambozviona. Vanoita sei? Kutotema. Kutema mari. Kutema mari yabviswa nemumwe. Tisisi toviga zvakadai. Johana haana kumbozvitaura izvi nekuti mabhokisi kwaasisina. Bhokisi chimuti chavangofanana nebando. Saka mavigiri ataitaya ndiwaya. Ndaitira kuti vamwe vanozoenda vachitaura kuti munhu uyo avigwa zvisirizvo. Ayo mavigiri echechi iyoyi yatiri yedu ndeaya. Hariruya. Kuna kuti vanoenda vachitaura hayo munotaura nezvenyu kuti aiwa isusu takasiyana nevaya hativige mavigiro ayo. Hariruya. Kutema bhokisi pamwe vakuwasa vati vanenge vatobvisa mari yakawanda kutenga pane vadzikuru raakutemwa nedemo. Akomana mune utsinye musadaro so. Munhu abvisa mari yake kwaakutema. Zvimwe zvacho so zvimwe zvinoda kungoona ndizvo. Saka ndiri kutaiwa ndizvo zvizvi. Hariruya.